Watu wakabatana. I love it. Ngawaende pambera. Varatidzepe kumira. Mozambique oye! Obrigado. South Africa oye! Botswana oye! Mazimbo oye! Isu Mazimbo. Isu anatsirombishi. Kwendo era tsirombishi. Muri Vakomana nemsikana. Yes, Prophet. Vakomana wako. Yes, Prophet. Adaurora rini. Na October. Tini munani? August. October mai manja. Rovera maoko varida kurorana. Hakuneka chando muri kukanzwa? Indakanzwa mfunge. Ndiri kuregreta kuti waenda geza ndakuda kuya panapa. Now vana kana vachiti vakuroorana vouya kuchechi vese kudai zvinokudzwa izvi. Varovere maoko. Now, ndava ndangofunga hangu ndiri pamuchato. Kana paina aripo anoti ina ndidi kuti varoorana ane chikonzero ngaasimuke. I think kagondo kanguva kanonyanyonetsa. Kana ari pane reason yekuti why avasaroorani ngaasimuke ngauye. Aiwa. Atiti majokes. Imbotaura tionzwe pamuungunzwi kwa voice. Muri sei? I want. Tiri nani? Muri nani? Pane vari kuuya father. Sei uri kuti vasaroorani? Vakomana wangu Prophet. Iyeyu. Yes, Prophet. Iyeyu. Akandoneka achiti ari kubuda out nebasa but zvatondishamisa ndichimuona ari pano achiti ada kuroora musikana October. Inini akandinzisa kuti ada kundiroora December. Iwe akati ada kuroora rini? December. Nai, handizive pakati penyu kuti wanjati mai nini namai guru ndiani, I don't know. Nai musikana, unozivana nairo? Handisati ndambonzwa nezvake kana kutombomuona ndisati. Ko iwe uyu unomuziva here? Kwete handimuzivi, ndatouyawo ndega pano but zvatondishamisa ndichiona mashure akadai. Now, toda tuwirirane tibatsire vana ava nai. Inini zvandinoita girls. Ndotongera pafair. Apa ndoda kumbobva kusaidi kweMukomana.
because ndiye ari kukutambisai. Ndiri kuda kuti ndiite kuti vasikana ndingokuratidzai kuti pakati penyu ndiani acharoorwa neuyu. Anenge aona achiroorwa ndiye ari kuhwina murume. Simudzai maoko enyu, handisi kuda kuti mugare pacheya, vasikana chete. Mwari wangu nababa wangu ndinonamata, vavhurei maziso vaone nezita raJesu, nezita raJesu. Right now, I pray for double spiritual spectacles. Tarisai pamusoro pescreen up. Praise and worship, just sing something. Datindi no tamasi engirosi oti muchene baba Wave it. dino tamasi engirosi oti muchene muri muchene baba muchene muri muchene baba muchene muri muchene baba oimba muchene muri muchene baba muchene muri muchene baba muchene baba. Rovere maoko praise and worship nekuimba zvakanaka. Sai maoko pasi vasikana. Iwe ari pakati. Watonorwa ka? Muvese anongogona kungopromisa vanhu vari kutsvagirai majuzi azvibude. Musikana, Inangu anchada prophet. auchada? Yes. Waona kuti ano vasikana muri vangani? 8. Kwewe, waona kuti ano vasikana vangani? 8 vaoniwa na 2. Ndozvaanoita kana aida kutsotsa vana vevanhu. Anopa madhetsa asingambofa akazoita. Apa mune mashandirwa kudhara. Toda kuti pasi nevana vakomana vanotambisa vana vevamwe. Zvazvinoita kana uchidai Mwari anobva akupa vana vasikana. Vanoitwa weyoyo. Ena handijaje nekuti dzemoyo munodziziya. Handizive kuti uchaenda sei nevasikana vako vaviri, muchagara pamwe chete here, muchaita I don't know and I don't care. But what I know is you are supposed to change young men. Uri kuzvinzwa here young men? Yes, Prophet. Ndoda kuti uchinje maitiro ako. Unofa.